Kusvira nakwandakaita neWorkMate yangu rimwe gore. Ini ndakanga ndichishandawo kune imwe funeral policy. Saka taitongoenda kwakasiyana siyana tichinoviga vanhu. Saka inini every trip yandaienda ndaingotizve inini nadriver tiri two. Saka papakatoipa. Mamwe matrips aya four andakatanga kuenda ndakaenda zvakanaka ndaitoenda nevanhu vane tsika dzavo vane hunhu vamwe four vavese vandakaenda nawo. Then the last trip yandazoenda nemunhu wandakazosvirana naye babayo wakatadzawo zvikontrola. Takanyatsa kuenda tikasvika. Tasvika tikaita chinyi zvinhu zvedu takasvika kuma past five nechitunha chedu tikaita zvese basa redu. Then uyai kuzoti yekuti vanhu vazore zvavo varare yakwana. Ndobva tatoenda zvedu kumota yedu. Tasvika taingoita zvaizvo kurara mumasiti mumota. Vatatosvika mumota medu paya. Tatodini tatogara takambogara zvedu tichidini tichitaurawo zvedu nyaya tichingokurukurawo dzeupenyu idzi. Ndobva tazosvika pastage yekuti ngatichirara. Apa kwatatabva kutova ndatabva kutopisa saka takanga tisina kutombofamba zvedu nechi nemajuza anoshamisa takangofamba nezvimachi zvimabhachi sevanhu vangojaira basa ravo tikati tinongoita izvozvo totorara saka ndina kana kutombotakura juzi rakakura nechimwe chifurisi chandaenda ngotakurwa kuzongofugawo zvangu ndobva tatodini ndobva tatopinda mumota medu paita kutorara saka kwakuri kutofesa zvaizvo kutofesa kuine chando chisingaiti. Kubva tatoti tomotodini totoswededzana apa titofuga chifurisi chitonotorara because pakatoshata. Saka unongoziva unonga watoita ese ese nekuti ibasa apa kuti ndidzike ndoti ndinokumbire pekurara mumbao zvinenge zvisingatoiti saka unonga watoita zviri paground. Ndobva tatofuga chichari chedu chiya tatofuga chichari chedu chiya tatorara paya. Dzadzatowo zvekumaraundi to two kwakutonoedza. Ndobva ndakanzwa munhu akutanga kuti ini ndazofane chandoshamwari. Ndikati indava ndotoseka pepe inindava chokwadi hangu ka mboro ndakanga ndisingazizi nekuti mboro hangu ndaiva musikana sekungozivawo sisinhingi but otherwise beche ranga ranzwa zvaro nekusvirwa. Saka paibva toti ini ndati ndafane chandoshamwari chichitoita sei. Ndikati tingatongodii ndozviripo totongoshingirira kusvika kwaiza tingaenda here kunoonokera vanhu vari panhamo kuti tipewo chekufuga ende ndozviripo ngatijairi chibasa redu zvikanzi inini sinzi ndakaita basa iri nhasi ndopa ndafane chi. Nechando ndikati aiwa ndozviripo ndobva tatodii pai ndobva tatorara ndizozwa munhu akutondimbundira pai zvikanzi inini shamwari chitombondidzisawo because chando chacho chadii chawandisa ndikati shuwa here zvikanzi saka bva tatombundirana pai iye ndiye angakandimbundira in fact because ina ndakatorara ndakafizuka nekutoneta nekuti papa iwa nedistance kubva kutaniko kuenda kwatakaenda nechitunha chedicho ndobva tatorara paya tatorara kudaro. Ndopa ndakazotonzwa munhu akureta laika kundipuruzira chii because anga kandimbutira kumaoko mangu akutanga kakupuruzirira kaika gaizi munongoziva kana munhu wakambosvirwa kaunenge watongoone feeling saka atatanga kundipuruzira kudaro ende akutonzwa kakutekenyedzera kaya nditonzwa zvakutokwidza paya ndikati ino manje muri ndopa akabva nditi iwe because ndada kuita kakuhutirira like ndine mafeelings ari haisitereki because inini ndikange akwira ndinoida kuita kakugwinirira like kunga ndiri kuhuta but ndiri kutodi ndatokecha ndobva akanditi uri kuhuta chando here ndobva ndangomurayira ndikati aiwa zvamuri kundiita izvozvo zvimakonzeresa zvikanzi asaka toita sei ndikati manje tingaita sei panapa panhamo tinge tisafumura chichiwanhu here ende hazvizonyatsi kubuda zvakanaka vanhu vazoziva ndozvokuitika chi mumota pozi panapa panhamo mwana wara vanenge vachingofamba ende takutanga basa redu munomu action mota inogona kuripota kuti pane zviri kudi zviri kuitika zvikanzi don't mind ndikati fair zvikanzi ya lucky ndanditori nezvangu tishu rangu randa ndafamba naro semusikana mupesi nechi netau saka ndakaona kuti ndobva ndatoti it's okay saka ndakango akasvira akatunda tinodini tinongopukutana netishu. Ndobva atotanga kutondibata pepe ndobva atondibvisa bhurugwa rangu andibvisa bhurugwa paya ndobva ndatonyatsa zvangovhura makumbo pasiti pangu paya ndatoradzika siti ndobva atotanga kudi kutoya pamusoro pangu paya kutotanga kundikisa achindibata bata inda ndatokecha kudhara because ndinenge ndakutohutirika ndakutoimirira ka ndobva atondibata pepe ndobva atoiti pfa haini kwakutobatisa paya kwakutoita nhueka ndakatadza kuzinyatsonzwisa kuti chii chakaitika ipopapo ndobva tatokoerana paya kusvika atotunda zvake achipedza ndobva ndatoti nhangu naana kutunda iye ndiye akangotunda zvake but ini hazvisina problem ndanditongori bho.
Dovanda to pukutana na hepa ita to vizo pukutana na gato mpukutana ni tishu. Laki na ntone plastik na rimo ndanda tenka chingwa cha data jika saka. Ila ringo rimo vata tuisa matishu yude anichi animas pe mzae mchi mplastik vata tuisa mpesi. Mambani kwa heza ndo vata tu umuka shwedu kugeza kumeso geza umu wako. Vata tu kontinya ni basare duri yare kufigia munu wedu. Tichipe zashu kuma pasti 4, kuma pasti 2 to 3 tata kutosimu kashwedu kudi kuzoka. Ndi shanga shitongo ori nomo wapana kana chanda. Chia irati za kuti panisha kaitika ndi tichito taura wapana kana kambo taura shwekuti shiata dini panisha taita. Ndo vata tu dini vata tu ya shwedu. Ah, saka shwinu shwekuti ndi kambo shifunga ka. Ndinotika, ndi basa ndakabva ndazotongo risiya, nekuti ndakazototi zvangu ndaako ndikati, ko inini zvandatanga izvi, ko ndikabva ndangoramba nichisangana nevusemu vanhu vababa ava, mevozi every trip ndinoenda chingoenda na driver kana inini wacho, saka ndichagona kutotsotswa nevanhu vakawanda, upenyu hwangu kuzomira sei, ndikabva ndatongoti akandakazoita futi mamwe matripi andakazomboita zvangu tu but vanhu every trip ndandisinganyanyi kuiswa nemunhu wani ndaitongochinjwa munhu wekuenda naye saka vamwe vacho vanga vavanyi vari vanhu kwavo vaizvikontrola saka vaiavoida saka ndakabva ndazongoti maybe ndinogona kuzoramba ndichisangana nevanhu verudzi urwu regai ndichirisaina ndisina nechi nebasa irori ndobva ndatorisiya basa riya ndatorisiya basa riya ndobva ndakazosanganawo nemukomana wangu anova murume wandagara naye nhasi ndakushitengesa zvangu mune imwe hose ndobva ndakazotoona murume wandirugara naye saka zvinhu zvekuti ndatongozvifunga wandakagara kuti asi mwari kadai ndisida kugasikira kusiya zvinhu izvi ndimbori papi ende zvaizopera sei ndozvakaitika gaizo ndati ndimbosheyo.